Makarekare takaona masupermarkets akafanana OK Bazaars vana TM Supermarket vachiwanikwa chete pakati pemaguta. Zvinoreva kuti vanhu vaivafambira vachibva kumarokesheni kwavanogara vachinotenga mumaguta. Asi nekufamba kwenguva takaona mabhizimusi aya achienda kunoisa mabusinesses avo masupermarkets kuchitungwiza kuGlenview nekuGlenora nemunzvimbo dzakadaro dzinogara vanhu. Mazuva ano tave kuonawo zvekare vana sekuru nehanda avo vakanga vachirapira mumaspare bedrooms mumabako kuseri kwedzimba nemunzvimbo dzakanga dzakawanda vachiita mabasa avo ekurapa vanhu vasingapinde munzvimbo dziri pachena. Asi iye zvinezve tave kuvaona vachibva mumarokesheni nemumabako vachipinda mumaguta. Nhasi uno regai tinzwe sekuru nehanda vachitiudzawo kuti sei vakafunga kuya kuzotengesera mumaguta uyewo vachiita zvekuexporta mishonga yavo. Sekuru, mukatudza kuti mimi chikonzero chakaita kuti muzotanga kufunga kuti regai ndinotengesera mishonga yangu pakati pedhorobha ndechi? Chikonzero ndechekuda kuti vana veZimbabwe vazione zvemishonga, asi nekudzidzisanawo nezvemishonga kuti vanhu vazivewo mishonga yechivanhu, because miti yemishonga yechivanhu haina chimwe chanisanganiswa nayo. Muti wandotongochera direct ndakutotanga kuushandisa ndodzura ndokuya tosefa takuushandisa, saka vamwe havazive marapiro iwayo. Saka takangoitawo kuti tikangoitawo panoonekwawo nevanhu vamwe vasingaziviwo vanozivawo zvechivanhu. Andi tichiona makarekare vanhu vakawanda vaiwanzoda kurapira munzvimbo dzakawandika kana kuti dzine nhiko dzekunzi kana wakusvikapo unofanira kuzodaiso uzodaiso kubvisa bhutsu kana kuita sei. Imimi mutsauko wenyu nekuitira panapa ndeupi? Mutsauko wedu nekuitira panapa ndewokuti isusu tinyasoona kuti munhu akauya direct achida chaanenge achida uchibva wamurapa ipapo pasina pakawanda pamaenda, zvinove zvinhu zvinogona kuve zviri fair pachena pakazara vanhu, munhu afanira kuponera futi ipapo, kwete kuti tongoti mubako chete ndo munoponera munhu ayo. Nani vakawanda zvizvarwa zvemuZimbabwe zvakugara kunze kwenyika kunoshedzwa kunzi kumadiaspora, mune mabatsiro here amunokwanisa kuita kuvanhu ivavo kuchiburikidza nehama dzavo dzinenge dziri kuno? Vari kudiaspora kazhinji kacho munhu anenge achiziva mushonga wari kuda uno kuno kuhara kuZimbabwe, saka anotuma hama yake iyoyo ayotora yomutumira, wofona achitaura kuti aiwa zvinhu zvangu zvaita zvakanaka. Iri mishonga yekuti munhu anenge akabva kune chivanhu, saka kutoti aitawo zvakanaka kunyangwe muri mudumbu kunyangwe chiri chii anenge achitoda kutoishandisa mishonga yechivanhu kuti aite zvakanaka. Umwe munhu kuti atogara asina bute chairo zvinotomunetsa mudiaspora ikoko. Mari dzacho dzakamira sei? Mishonga dziri isusu kazhinji kacho tinochaja zvedu, but kazhinji hatiwanzoti kana munhu asina mari aine dambudziko hatiregere kumubatsira. Chatinoda chekuti tikabatsira munhu iye akaitawo zvakanaka anonoudzawo vamwe mishonga yezikamwa kuti aiwa vanhu vari kubatsirika. Ndatenda. Kana muchida kuvewo kutanga kunzwa nyaya dzakadai mazuva ese, garai makateya paYouTube nekuklika button rakanzi subscribe. Munobva maitawo kutanga paZimDI TV News kunzwa zviri kuitika.